Ndinoda kukukwazisai hama nevateereri kumativi mana enyika atiri, tichida kutenda Mwari muchirongwa chatiri kukuvigirai kubva paMandara Church. Chinangwa chechidzidzo chatichange tichifamba nacho, dingindira ratiri kufamba naro riri kubata pamusoro petsika, magariro, chivanhu chedu nechiKristu. Kune bopoto kusagadzikana munyaya dzechiKristu netsika. Nokuti dambudziko ravepo nderekuti muchiKristu chatavi takadzidziswa kana kuti tinoona kuti zvine chekuita netsika dzedu zvese zvakataridzwa kana kuti zvakalebhurwa kuti zviri sataniki. Zvine chekuita ne-indigenous religion, everything to do with our culture. Ma-Europeans writers pavakauya munomu vakabva vakondema zvakawanda zvedu. Saka kune bopoto mukugarisana muvana nevabereki. Vana vafuratira tsika dzavo, saka toda kumbonyatsokuti tiongorore nevarume vatadedza pano vachazviintrodusa, kuti timboona kuti mune ukama here hurimo pakati pechivanhu chedu neshoko raMwari. Uye toda kudzidza kuti kana tichiti chivanhu tiri kumboti kudii, uye kana tichiti tiri kutaura nyaya yechiKristu tiri kumborevei chaizvo izvo. chiKristu chiAmerican here, chiEuropean here, chiKristu chimbori chii? Ari kutaura kwamuri ndinoitwa Pastor Chaplain Adin Momba, a literature evangelist. Ndosaka muri kuona tine mabooks atiri kuisa panapa atiperere mukudzidzisa. Tinoda kurangarirawo zvakare vana vedu muushe hwokudenga. Jesu anoti uyai kwandiri, regai vana vauye kwandiri nokuti ushe hwokudenga ndiwe vakadai. Saka muri kuona pamberi pedu nhasi tine carry along Bible, ndeke vana vadiki vadzidzisei kuva neBhaibheri ravo, rovedzera vana nzira dzavanofanira kufamba nadzo. And then nhasi tine also set inonzi Discover the Bible. Inosummarize Bible from Genesis to Revelation. So panhamba dzamuchapiwa nevanotibatsira vari behind the scene vachakupai nhamba dzekuti pamunenge muchida zvinyorwa izvi tinobatana sei. Panguva inoyi ndichapa elder evangelist muzviintroduce kuvanhu vedu. Alright, kazwai hama neshamwari. Ini ndinoitwa Elder Chikonde kana kuti Evangelist Chikonde. Ndofunga vazhinji venyu munonyaundiziva nemazita iwayo. Tinoda kutenda Evangelist Chikonde. And then munokwanisa kuzviintroducer. Tinotenda mufundisi. Kazwai vadiwa vateereri nevatariri vedu paMandara Online Worship Center. Zita ndinonzi mufundisi Mapurazi. Tofara kusangana pachirongwa chino. Tinoda kutenda. Tisati tatanga program yedu tichakumbirawo Pastor Mapurazi vatinamatiri. Tinotenda, ngative nenguva yekunamata. Baba vari kumusoro kudenga, muponesi wedu Ishe Jesu nomweya mutsvene, munyaradzi, musimbisi nemusimudziri, tinokukokai pahurukuro iri pano. Iyo hurukuro ine bopoto, kupesana nekunongedzana mukati medzimba nedzimhuri. Chatinokumbira kuwedzera kujeka kwechiedza ichi pakukurukurwa kweshoko renyu, kuti mumwe nemumwe akateerera chirongwa chino agone kuona nzira yekufamba nayo kubudikidza neshoko renyu. Muzita raJesu nokunamatai, amen. Amen. Tinoda kutenda. Mukatarisa vanhu vakauya nechiKristu muAfrica, vanodescribe Africa se a dark continent. Yakanga isinganamatwe Mwari, isingatomboziva kuti kudenga ukuku kuna Mwari. Ndo mabooks avakanyora akaita kuti number one, ma-Europeans vadzidzise vanhu vavo kuti kuAfrica kuna vanhu.
number 2 maAfricans pachezvawo isusu pachezvedu tive nenharo kana kuti bopoto pakati pedu pasave nekugadzikana. Tisati ndoda kumbobvunzawo chii chinombonzi chivanhu uye mukaucha yechivanhu chedu hatina here umwari waivepo mamissionary asati auya? Over to you. Alright, tinotenda zvikuru nyaya yamatanga iyi yakakosha zvakanyanyisa. Inini manzwisira andoita kana tichitaura pamusoro pekuti chivanhu dzinde redu chairo ratingatotanga kutaura nezvechivanhu tiri kuti isusu kubva pana Adhamu mufundisi kusvika pana Noah nyika yakamboparadzwa ndobva kwasara vanhu 8. Vanhu 8 ava ndo vazozadza nyika nhasi kuti ive zvairi, Noah nevanakomana vake. Saka munhu wese ari pasi pezuva ari kubva padzinde raNoah. Kureva kuti background yemunhu wese ndeyekunamata. Because kana chivanhu chedu tiri kudzokera madzitateguru. Ende madzitateguru edu ndinowa nevana vake ndo vakazobereka tose kuti nyika izare. Then touya kana tichiti chivanhu nawo tiri kureva zvakare kuti tsika magariro edu savanhu anoti identify. Rega tipe mienzaniso. Ndakamboenda side rekunana Hwange kuna anonzi maNambia. Vane unique culture yavo ikoko. Tikabva ikoko tine vanhu kumaTebereland vane unique culture yavo. Tikaenda kwaMutoko kana tichiti maungwe tiri kutotaura pamusoro peidentity yevanhu vane mararamiro nemagariro avo. Saka kana tichiti chivanhu tiri kutaura tsika magariro mararamiro atinoita mukuroorana mukuvigana zvese zvatinoita mukurarama kwedu zvinoti identify kuti tiri kubva nepapi. Hazvisi munomu chete. Even mukaenda kuEurope mukaenda kuAsia munoona kuti vanhu vane tsika dzavo nemagariro avo dzinoidentify kuti ndevapi. Saka kana chiti chivanhu ndo zvatiri kureva tsika magariro panobuda identity yekuti zivikanwe community yatenge tichibva. Mamenshona issue yakakosha tisati tauya kuna Pastor Mapraz. Vatoda kuti vatsanangure kuti kana tichimboti chiKristu tiri kurevei. Mukaona mukati mechiKristu mune kusagadzikana mapa issue yeidentity. Kuti kuchivanhu kune zvinhu zviri kuti identify kuti ava vanhu vakati. You know kuti mukurarama kwedu kune vanhu vasingatombotenda zvamuchose pamusoro pemitupo kuchivanhuko. Zvekuti mutupo ukatongotaurwa muchechi vanhu vakatongomhoresana shumba makadi henyu patonamatwa Satani. Hatisi kuda kudzika zvakadzika, hatisi kuda kuenda zvakadzika pamusoro pemutupo. But toda kuti mungotipa highlight kuti kana tichitaura zvemutupo kuchivanhu kwedu tiri kumborevei. Zvakauya naSatani here kumaAfricans. Nyaya yemutupo tichibva nayo kumashure tichitsanangurirwa nevakuru vanasekuru vakatitangira. Vanotaura kuti mutupo wakapirwa nyaya yeidentity yekuti pazikanwe kuti uyu regai tipe semuenzaniso unobatika. Muenzaniso unobatika ndewekuti makamboona kazhinji pai munhu kana achida kuroora anonzi agone kuroora munhu ane mutupo mumwe chete naye. Uri kuroora hama. Saka mutupo ndewe identity. Mwana wenyu mukomana ada kuroora auya baba ndakuda kuroora. Uda kuroora kuhurungwe. Kwani kwa Nyashanu. Ana Nyashanu avanoera chi. Zonzo vanoera nyati. Mwanangu tiriwe nyati keso. Haungarori hama. Andi muri kuona. Nekuti mukatarisa pamitupo iyoyi nerweseri mukadzokera nekukoko muchaona kuti one way or the other vanhu vanogona kunge vakabva padzinde rimwe chete. Mukatarisa for example Ananyati dzinde ravo rakawandira kumaNicaland kwese kwana Mutasako. Saka muchaona kuti kazhinji mitupo yakaisirwa identity yekuti tigone kuidentifya kuti uyu ihama here uyu ari pedyo zvakaita sei. Ndo area yandinganyanyi kubata iyoyo. Tisingabata hedu area yekuti ndinoera nyati ndinoera mhovhu. Iyo inyaya tichazotaura kumberiyo. Thank you so much. Manyatsotsanangura Pastor Mapraz. Kana tichitaura pamusoro pechiKristu. ChiKristu chimburi chii?
toda kutenda mufundisi. Regai nditange nepfungwa Yeah. iri kutanga kumeshena zita rekuti chikristu. Chikristu, alright. Inowanika pana mabasa avapostora chapter Yes. 11 verse 26. Vadzidzi vaidzidzisana vari paAntioch. Yeah. Bhaibheri rinoti mugore iroro ndopavakatanga kushedzwa Yeah. zita rekunzi makristu. Okay. Yes. Okay. Kureva kuti pane madzidzisirano, Yeah. magariro Yeah. nemaitiro anga achataurwa naElder Chikonde Yeah. aipa identity inoratidza kuti ava vanhu ava vane maitiro Yeah. akafanana nemunhu anonzi Kristu. Yes. Saka regai tivape madunhurirwa, zita remadunhurirwa rekuti ava vakristu Yes. nokuti vanoita zvakafanana naKristu wacho. Saka So in other words ndikubatei chikristu hachina kubva kuAmerica. Alright. Ndizvo? Yes. Ndo zvamuri kutaura. chokwadi. Chakabva paAntioch. Yes. Paonekwa vanhu Yeah. vari kuita mabasa akafanana nemurume ainzi Kristu. Exactly. Thank you. Enderai mberi. Zvichiburitsa pfungwa yekuti pane mawananirano, Yeah. pane marapirano pakarwariwa, pane mavigirano pakafiwa Kuchikristu. kuchikristu anoratidza Yeah. tsika dzakainstitutwa neuyo ainzi Kristu. Okay. Ende kuburitsa tsika idzi nemaitiro aya Yeah. vanoshandisa bhaibheri Yeah. semanual. Kuchivanhu havana manual havo, Yeah. asi zvinenge zvakaiswa muDNA yekaitiro. Manual inenge iri muDNA mavo. Yeah. Yeah. Asi muchikristu vanokonsulta kubhaibheri Yeah. kuti kana tasvika pakuroora Yeah. tinoroora sei, Yes. kana tasvika kana parwariwa Yeah. tinorapana sei, Yes. kana pafiwa Yeah. tinovigana sei. Exactly. Saka iyoyo ndo inoburitsa identity Yes. yekuti chikristu chakaita sei. Exactly. Thank you so much. Tisati taenda mberi. Yeah. Matambomishena muri vaviri tichakutsirana Yeah. ishi. Yeah. Kuchivanhu Uh-huh. Mwari munomuziva here kana kuti makamuvigirwa nevauyi maiziva Mwari here? Totenda zvikuru mufundisi. Hongu muAfrica Mwari aizikanwa Okay. samusika vanhu. Okay. Zvekuti mukacherechedza maybe rega ndimbotora masimilarities ari kuchikristu ndisatavhura yedu Bible. Okay. Nekuchivanhu kuratidza kuti taiziva Mwari. Mukacherechedza chembere dzaibika doro remvura kuti kunzi kuda kunaya mvura. Zvaiitwa nechembere dzaguma kubereka. Dzinozikanwa kunzi hadzichashereketa. Zvanga zviri associated neutsvene. Okay. Yaish. Wana sekuru pavaenda vachinopera vaiti mutisvitsire kuna musika vanhu. Saka musika vanhu anova the creator akagara achizikanwa muAfrica. Mamissionaries asati auya. Saka muchidimbu ndingati Mwari akagara achizikanwa. Ende rega ndipe semuenzaniso mukatarisa macommunities aigarwa varoi vanga vasingadikanwe muBible vanoramba. Yaish. Mbavha dzasingadikanwe muBible vanoramba. Mondi dzinouraya vamwe vanhu dzasingadikanwe muBible vanoramba. Saka muchaona kuti kuchivanhu. Okay. Andi muri kuona kuchivanhu dzotodwa waiti ukapara mhosva unotenda kwa mambo kunotongwa. Saka kureva kuti nemamazwi mamissionaries asati auya muno maitoraramiwa chikristu nekuti vanhu vaiziva kuti kuna musika vanhu. But dambudziko rangopo bedzi nderekuti sekutsaura kwanga kuchiita mufundisi chikristu nechivanhu zvichada kuonekwa kunzi mukupindirana kwazvo nezvaiitwa munomu zvakagara zvichiitwa mutsika dzedu. Tichaona kupindirana kwazvo kuti zvinonyanya kupindirana zvakaita sei pamavhesis atichange tichivhura. I think ndo nyaya hombe yatofanira kuenda kwairi nawo. Yes. Alright. Toda kutenda nokuti mukatarisa ndaitarisa muchinamato chedu. Yes. Sevanhu vatema. Yes. Munobuditswa pfungwa yekuti mazita aMwari. Mwari mukunamata kwedu haana zita wani. Yeah. Haangozikanwa kuti musika vanhu. Mamwe acho aiva dziva guru. Rimwe racho kana ndisingakanganise rinonzi chipindiuka. Rinoreva kuti hanzi anotena matables. Rinoonekwa kubhuku raHana rekuti Mwari anosimudza marombi kubva muguruva. Vane mazita akawanda anda kukanganwa. Toda kutenda. Patoda kuenda iko zvino. Mune ukama here
watinogona kuona muchivanhu chedu nebhaibheri. Yeah. Mune kudzidzana here kuripo zvatingaone zvaitwa mutsika dzedu zvinofanira kuramba zvichiitwa, Yeah. nokuti dambudziko redu hatisina identity sevanhu vatema. Alright. Tinotoona kunge zvinonyadzisa, Yeah. zvinonyadzisa kunze munhu mutema. Yeah. Tinoona unge kutukwa naMwari. Alright. Saka toda kuona hoche-koche Yeah. iripo Yeah. zvaitwa kuchivanhu Yeah. zviriko here mushoko raMwari. Yeah. Ameno muenzaniswa mungapi? Yeah. Tinotenda zvikuru. Amen. Ndoda kutanga nekuburitsa pfungwa dzechikristu Yeah. dzine kuenderana kwakakura nechivanhu Eldar vachitibatsira zvakanyanya. Kuchikristu, Yeah. sekutaura kwandaita pekutanga, Yes. identity yekutanga iri pachikristu Yeah. tinoiona pakutoroorana, Yeah. panyaya dzewanano, Exactly. pakuvamba mhuri. Chekutanga pachikristu, Yeah. karooranirano, Yeah. Mwari achivamba nyaya yemuchato, Yeah. unotanga nekuti murume anofana kuwana munda wokushanda, Yeah. kuti unofana kuwana pokubata asati ava nemukadzi, kuti mhuri igozowana chekudya. Yeah. Zvimwe chetezvo nekuchivanhu, Yeah. kuti vabereki vaitomeka shuwa kuti mwana aane munda kana kuti ane mombe dzake, Yeah. ane pekutangira Ndizvozvo. asati ava nemhuri. Ndizvozvo. Pane wirirano iripo. Tiri pakuwanana ipapo, chivanhu hachinyanyi kukurudzira Yeah. kutiza mukumbo. Yeah. Itsika yakanga iripo kare but haikurudzirwi. Yes. Kuchikristu zvekare, Yeah. kutizisana kana Yeah. kutiza mukumbo. mukumbo muri kurevei? Yeah. Kutiza mukumbo, kutora munhu, kuvhuta munhu Yeah. zvisina tendero yevabereki, kuti munongowirirana muri Muri vaviri vaviri. kuseri kwemba kana kumakwenzi, Yeah. muenda mesa Yeah. Mamusina chikomborero pasina chikomborero chemaparents. chevabereki. Yes. Okay. Zvimwe chetezvo nechikristu, even Abrahama aona kuti mwana wake akura akufanira kuroora Isaac, Yes. ndiye akainitiata plan. Yes. Vakaenda kwana tezvara, Yeah. pfuma dzikabviswa, svika Rabheka azoya kumba. Yeah. Saka pane kudyidzana kuripo panyaya dzewanano Yeah. pakati pechikristu nechivanhu. Okay. Ameno kana muri kuona patiri kufamba tese vateereri vedu Yeah. pamwe chete nehama dzandinadzo panapa, mataura ukama huripo pakati perorano Yeah. tsika dzedu. Yeah. Nokuti vamwe vanotaura vaongorori vebhaibheri Yeah. vanoti culture yemuAfrica Yes. iri closely related Zvakanyanya. to the Hebrew culture, Yeah. not to the American culture. Yes. Ende mukaona mastatistics ari kuratidza maissues emadivorce, mastatistics anovhundutsa, Yeah. zvichireva kuti hwaro hwamatipa tiri kubva padzidziso Yeah. dzetsika dzedu. Yeah. Maybe tisati taenda mberi pakutsimbidzira Yeah. nyaya dzimwe dziri mubhaibheri. Yeah. Ndoda kuti mubate hoche-koche Yeah. yataurwa napastor Mapras Yeah. yemarriage Yeah. muculture yedu, Tinotenda. kukosha kwayo Alright. takatarisana neshoko raMwari. Tinotenda. Regai tiverenge chapter iri kutaurwa namufundisi kuti muone kuti aiwa mufundisi havana kungotaura asi vari kutaura zviri mubhaibheri. Toenda pana Genesis chapter 24. Genesis chapter 24. Genesis chapter 24. Alright. Regai nditange ndaverenga from verse 1 kusvika pa4. Inoti Abrahama zvino wakanga akwegura ava mutana kwazvo. Jehovha wakanga aropafadza Abrahama pazvinhu zvose. Abrahama akataura nemuranda wake waiva mukuru weimba yake, waichengeta zvose zvakanga nazvo, achiti, chimboisa chanza chako pasi pechidzva changu. Ndikupikise naJehovha, Mwari wekudenga, naMwari wenyika, kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani, vandinogara pakati pavo, asi uende kunyika yangu nokuhama dzangu, kundotorera ikoku mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Maybe tisati taverenga pamberi, tiri kuona panapa Abrahama sababa involved mukuroora kwemwana. Ari kusafeguarda kuroora, ndosaka muchiona paculture yedu anokurodza ndibaba.
nekuti pana baba pane zvikomborero nyange imiwo ukakwanisa kureza kana 5,000 iwewe ikuroora baba vasina kuisa dhora ravo pamari iyoyo hapana mablessings saka Abraham ari kuti enda unitorera mwana wangu mukadzi kwete munyika inei asi kuhama dzangu pakubuda ishu yematongo nawo isusu roorana ive matongo kukaucha yedu tikadzoka vakuru kubva kare vaiti roorana ive matongo nekuti munenge muchitozivana hunhu hwenyu kuti mwana wepapo inzenza mwana wepapo akamira kudai saka muchaona kuti kakaucha ikakaka kari muchivanhu chedaka kari kuenderana futi nebhaibheri. Tiri kuona Abrahama pana paroti aiwa ini ndoda kuti undirorere kumatongo handisi kuda kuti mwana wangu atore mukadzi muno. Amen. Muri kupabata then topfurira mberi tiri ipapo tikaenda pavhesi ya50 to 54 50 inoti ipapo Rabhani naBhetueri vakapindura vakati chinhu ichi chinobva kuna Mwari, isu hatigoni kutaura kwauri zvakaipa kana zvakanaka. Tarirai Ribheka uri pamberi pako, umutore uende kuti ave mukadzi wako sezvakarebwa naJehovha. Zvino muranda waAbhurahama akati anzwa mashoko awa akakotamira pasi pamberi paJehovha. Verse 53 muranda akabudisa zvishongo nesirivheri nezvendarama nenguo akazvipa Ribheka anzi nanzvadzi dzake namai vake nhumbi dzinokosha. Vani mukona vakadya vakanwa mukacherechedza panapa. Tiri kuona still zviri mukaucha yedu izvi. Uyu Eriazari aenda semunyaya asvika kumadzitezvara asvitsa shoko rake madzitezvara abva abvumirana naye kuti aiwa unoona uroora zvako ndobva abudisa zvishongo mari chichi. Ndosaka muchiona muchechi chaimo munodzidziswa kuti hatifaniri vana vedu ngavatidzidzisa kuti havafaniri kutizisa because it's against tsika yechiKristu, it's against tsika yedu futi kuchivanhu. Mukona kupindirana kwazviri kuita. Pana patanga pabviswa pfuma ani muri kupabata pabviswa pfuma tiri kuona mukadzi akupiwa. Regai muone uchi chakabva chaitika verse 66 to 67 muhamaona kuti zvakazofamba sei. Inotiwo verse 66 zvino muranda alright, muri kuona vakunosvika kumusha mukadzi apiwa aendwa kwamuda kuenda naye mukaenderera nayo mberi mukadzi vaenda naye. Tiona itsika yakaniitika kugamuchirwa kwemuroora manje. Verse ya 66 zvino muranda akavudza Isaka zvose zvakanga zvaita. Isaka akamisa mutende rake alright maybe rega ndingoti dzoke naye kumashure mbijana. Ribheka akasimudza verse 64 alright Ribheka akasimudza meso ake wakati achiona Isaka akaburuka pakamera rake akati kumuranda, murume uyo unofamba musango kunosangana nesu ndianiko? Muranda akati nditenzi wangu. Iye akatora chifukidzo chokufukidza chiso chake akazvifukidza. Andi muri kupabata zvinoitwa muroora anoshonongorwa sure. Ani muri kupabata saka tiri kuona panapa Ribheka akuita uroora manje. Ndo paimbwa tiri vana muroora tauya nayo muroora nemagumbezi ani muona. Saka muroora abva azvifukidza ari kunze kwemusha asati apinda kusvika chiroora chese chaitwa ashonongorwa mumusha kuti azonoonekwa. Andi muri kuona. Saka muri kuona kuti zvakaitirwa Ribheka panapa ndo zviri kuitika futi mukaucha medu. Saka zviri kuti gedye hatisiri kuona pazviri kurwisana. Not challenge yatiri kuita. I think Elder, thank you so much. Yes. Sanda move pane imwe alright. Yes. Mention zvinhu zvakakosha zvatiri kuona ukama huripo muchivanhu chedu. Exactly. Chivanhu chedu it's not about kuroya. Nokuti munoziva kuti patinotaura pamusoro pechivanhu tinofunga mashura, tinofunga ung'anga, tinofunga zvinhu zviri ivhu tikaona chivanhu chedu. Zvichireva kuti even patiri kutaura pamusoro pebhaibheri hasha dzina Satani pamusoro pekugarisana kwevanhu. Nokuti kune vanhu vanotenda kuti chivanhu chedu chiri backward. You see. But tiri kunyatsoona kuti tikadzokera kuchivanhu chedu you need to involve your parents mukuroora kwako. Iko zvino tiri kuona vanhu vari kuinvolva vanhu vekuchechi pakangoya mufundisi nokuti baba vake namai vake pamwe pacho havana kutenda
kwakafanana Yes. nekwake Exactly. munopa yaona sei? Izvozvozvo it's unbiblical. Hazvisi mubhaibheri izvozvo. Ndichitarira panapa takatarisana kuti vanhu ndingaende here kunoroora yes nababa vandinoziva kuti ava vanosvikirwa, ava baba ava yeah vanonwa zvekunwiwa nehwahwa yeah but yeah zvekutakurwa zvekutakurwa yes asi ndiwo all right. baba vangu. Bhaibheri parakati kudza baba naamai harina kutaura condition kuti baba vanokudzwa nekuti vane dignity. Baba vanokudzwa nekuti munhu anonzwisisa. Baba vanokudzwa nekuti munhu ari intelligent. Bhaibheri harina kudaro. Okay. Parakati kudza baba naamai raitotaura mubereki iye akaita kuti uone kunze. Ende mukacherechedza vhesi iyo exactly vhesi iyoyo isati yataura nezvokuenda isina kutombotaura zvokuenda kudenga inoti kuti mazuva ako awande. Kureva kuti mazuva ano kuenda mashoma ukasakudza vabereki. Saka inini ndichitarisa ipapo ndezvokuti pastor achibva kuchechi akapfeka sutu, baba vake n'anga vanga vachishopera vakapfeka ngundu, anotomira vatange vapedza kushopera nekuita zvose, obva agarapo kana kuningirika otanga kuti baba maswera sei museyamo ivavo vari mungundu vari mungundu dzavo nekuti mablessings apastor ari mun'anga iyoyo. Pasina kublesswa nen'anga iyoyo pastor haana mablessings. Saka tisi kutarisa condition. Aiwa hatisi kutarisa condition, tiri kutarisa murayiro. tiri kutarisa murayiro waMwari kuti uri kuti kudii. Saka muchaona kuti ipapapo nyaya yakataurwa naMwari kuti kudza baba namai. Andiona kuti mazuva ako mazhinji tikauya kuchivanhu baba namai futi vanoremekedzwa. Hausumudze ruoko chirova mai, hausumudze ruoko chirova baba. Zvakakondema. Saka ukaona kuti Bible netsika dzedu apa zviri kunonyatsonopindirana kuti gedye futi. You know kuti tabata zvizhinji tichiuya pana Pastor Maprazi Yeah. tiri kuona kuti muculture medu Yes. kuroora cheko number 1 kana pane chakakosha Yeah. mustatistics dziri kubuda mukurambana kwevanhu Yeah. kureva kuti vanhu kunyange vachienda kuchechi imwe chete Yeah. havasi kuroorana vematongo. Yeah. Meaning kuti vanhu havazivani. Hapana ukama hungori pakungoonana kuchechi zve2 minutes. Yeah. Zve2 minutes. Yes. And then maisa issue Yeah. yekuroora kutobviswa kwemari Yes. kwezvipo. Yeah. Musikana achitora zvake. Exactly. Ndaona anatsano. Yeah, anatsano vatoripo. Anatsano vapiwawo zvavo. Vapuwa zvavo. Ende ndiri kuona kuti muculture medu futi Yeah. anatsano vanotonhongawo zvavo. chigara mutanda nematekenyana. Yeah. Exactly. Ndakomborerwa zvakare. And then ndaona kuti mukutoenda kumusha Yeah. kwemusikana haasi kuenda ega. Yes. unoperekedzwa. Aruperekedzwa. Ndiri kuona musikana achiperekedzwa Yes. nevehukama kuti vaone kuti mwana Yes. ari papi. Ndiri kuona muculture medu Yeah. kuna nateti Yeah. vanopiwa musikana Yeah. kuti vaende naye. Ndiri kuona musikana ari kuisa vheo rake Yeah. kuti paaudzwa kuti ndiwo bambwawo. Exactly. Pastor, ndezvipi zvamungade kuwedzera sofa mukufamba kwatiri kuita? Exactly. toda kutenda pane nyaya yadenwa naelda yandibata zvikuru yevabereki. Yeah. ndaona sekuti yeroora yatitsokodzerwei. Yeah. Okay. yevabereki haina kunditira zvakanaka Yeah. ipakuti pane dzidziso muchikristu chedu Yeah. dzisingabve mubhaibheri dziri kudzidzisa vanhu. mabata mashoko angu hadzibvi mubhaibheri, Yeah. dzinobva muzvitendero nemaonero evanhu. dziri kudzidzisa vatendi kuti vavenge vabereki, Yeah. vapesane nevabereki. Yes. zvokuti as we speak kune vana vasaende kumisha Yeah. kuigira vabereki shuga Anzi vabereki varoi. nekuti vabereki vari kunzi varoi. Mhm. But bhaibheri ravo pavariverenga Yeah. pari kunzi kudzana baba naamai. Yes. nyange mai vava vari muroi, Yes. bhaibheri harisi kuselekta kuti Exactly. muroi here kana kuti mukristu. Exactly. Ngachengetwe. kune vabereki vari kurwadzwa nemisana isiri yekuchembera, Yes. asi yekuti mibhedha yavo yapera vari kubayiwa misana nemitiresi. Yeah. vaine vana futi vanodhiraivha mota huru mutaundi, Yeah. Yeah. vasiri kuenda kumusha Yeah. nekuti vakaudzwa kuchechi Yeah. kunzi kumba musatsike vana venyu vanoroyiwa, Eish. mukadzi wenyu akazvitakura anofa nepamuviri. Yeah. ndozvavakaudzwa kuchechi. Yeah. Saka ndiri kuti inini chikristu chaicho indiri kutaura ndakamirira chikristu. Yes. chikristu chaicho Yes. hachidzidzisi vanhu kupesana nevabereki Yes. kana kupesana nehama. Yeah. In fact chinototi itoda muvengi wako, maona Omunamatira. Yeah. wotomunamatira. Yes. Saka achidhikleyawo yekuti munhu arwise Yes. vabereki kana hama. Yes. All right. Exactly. Toda kutenda. Thank you so much.
nekufamba I think tiri ku comparison Yeah. tiri ku compare kwatiri kubva Yes. nekwatiri kuenda. Exactly. Muchaona kuti muculture yedu Yeah. also muchivanhu Yeah. vanotenda kuti kana munhu achinge afa ndoda kungopfuura nepo Yes. zvinogona kupokana nebhaibheri but pfungwa yandiri kuda Yeah. ndeyekuti vanotenda kuti munhu kana achinge afa Yes. ane chaanoziva kuchivanhu kwedu. Alright. Yeah. kunyange bhaibheri richizoti vakafa havana chavanoziva. Kuti kuchivanhu vanobata nyaya yema-ancestors. It's not everyone kuchivanhu anotenderwa kuti ave ancestor wemhuri. Hanzi chinhu chavanotarisa chekutanga kuti apiwe mukana wekutungamirira mhuri anofanira kunge number 1 aiva munhu aikudza vabereki. Ndo zvinhu zvinototarisa. Number 2 aichengeta mitemo yenharaunda. Zvine maqualifications. Not like they believe kuti kune anonzi nature spirits. Zvatinozoona zviye maybe zvinonzi zvipoko zvigoritoto munyika dzimu inonzi nyika dzimu. Nokuti they believe kuti vanhu vatinoona zvinonzi zvipoko vanhu vakakondemwa. Ndo zvavanobelieve kuti vanhu vanenge vatogarirwa matare votoonekwa kuti number 1 mafambiro avaita kuchivanhu. Of course bhaibheri rinozokorekta apo neapo but kuchivanhu vanotoona kuti kugarisana nevanhu kuva munhu kugarisana nevanhu. Saka ndiri kunyatsokuona pamuri kutifundisa kuti chivanhu chedu hachisi kunyanyokupokana nezviri mushoko raMwari kuti tifunge kuti ndoda kuti elder mukuendera mberi kwatiri kuita timbotora mimwe mienzaniso iri mubhaibheri inogona kutibatsira kuona zviri mushoko raMwari kuti zvakare zviri muchivanhu chedu. Totenda. Alright. Yeah. Pamwe pacho tichange tichingopa mavhesi but pamwe pacho toverenga. Regai ndiverenge pana John 11. Vhesi ya 17 maybe na 17 na 19. Vhesi 17 inoti zvino Jesu wakati achisvika wakawana atova mubwiro mazuva mana ndiLazarus anga aviko. Vhesi ya 19 vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Martha naMaria kuti vabate ruoko pamusoro pehanzvadzi yavo. Anorwana apa tikuona panapa Jesu auya pa rufu rwaLazarus. Lazarus avigwa but hanzi maJudha anga akazara achitobata maoko. Saka tsika yekubata maoko itori futi mubhaibheri. So pakubata maoko apa patiri kuona Lazarus angatovigwa. Hama dzisina kuwana mukana wokuya uzochema Lazarus vavauya kuzobatawo maoko. Enderai mberi. Saka muri kuona panapa kuti mukaenda na Romans 12 that's why Paul achiti chema ine vanochema fara ine vanofara. Kureva kuti tsika dzechivanhu nebhaibheri zviri kutonopindirana kuti imimi munotoonekwa nemamaonero mucommunity kuti panapa paita nhamo vari kutoridza radio apa handi munoona so kurati havasi kubatikana nezvaitika panapa nokuti bhaibheri rinoti chema ine vanodini kana hama yako yavirwa nedambudziko ndiwe zvakare. Tobva ipapo tikaenda kuna 1 Timothy 2 verse 9 Paul anoti women should dress in modest attire. Handi muona ibhaibheri mapfekero tinoona kuti vanhu maybe tisati taenda padressing. I think point imwe neimwe ngaitsokodzerwe. Alright. Zvakatikoshera. As a pastor kana pane chinhu chandanotisa nharaunda inoona. Nharaunda inoona kuti imimi amuuye kurufu ende muchaviga vanhu venyu mega. Noti panapa amusati makambozvionawo here zvokuti munoshaya anokuchererai guva. Mapedza kuparidza vanhu vanogona kuuya but vanhu vanogona kuramba kudya parufu rwenyu. Saka ndiri kuona kuti number 1 kana pane chinhu chandanotisa muira yatavi tane vana vava vanhu vakuru vanokoshesa business
zvekuti chero akanzwa kuti kumusha kwafiwa haaende, chero akaenda ikoko haagoni kunobata vanhu maoko. saka tiri kuona kuti tsika dzataiva nadzo dzekubata maoko hadzina kutangira mubhaibheri, muno mutitori nadzo. Saka zvinhu zvandakaona munharaunda kuti ukasachema nevanochema ende idi kunyange mune mari yakaita sei, ini ndakazviwitinesa baba, ndakazviwitinesa vanhu vane mari vachishaya vanhu vanovavigira hama dzavo, nokuti nharaunda inotaura kuti aiwa kurufu havauye, chero kuzongobatawo maoko pavanouya munharaunda vanongofara semhuri yavo. Saka kana kuri kuchema ngavangochema. Saka chivanhu chedu neshoko raMwari chiri kuda kuti dzora pagwara raMwari ari kudenga. Thank you so much elder nemuono iwowo. I wanted to add something kuti pane zvimwe zvinhu zviviri zvatinogona kuona panyaya yavavhurisa yaLazarus. Jesu paari kuuya achiita process yekumutsa Lazarus ari kukomanda vanhu kuti vabvise ibwe. Havasana Maria nana Martha vakabvisa ibwe, vanhu vangauya kuzochema. Kureva kuti chiKristu chinodzidzisa vanhu kuparticipate pafuneral. Panochekwawo muriwo chekai, panofuniwawo mbudzi funai nevamwe, panocherwawo mvura cherai. Musango presence only is not enough. Tinofana kuparticipate. Panobviswawo mari tobvisawo. Then chechipiri papfungwa imwe chete iyoyo ndechekuti icho rufu runonyanya kuitika after munhu avigwa. Ndoda kuburitsa pfungwa yekuti kufirwa kunooneka after munhu avigwa. Saka zvakakosha kuti even tanochema nawo parufu kuextenda mazuva zvishoma kuti tichinyaradza nevamwe, chinotova chiKristu. Ndosaka makaona Jesu akauya after avigwa after 4 days, ndopanga papiki perufu. Saka chiKristu chinotiudza kuti even after munhu avigwa rufu runenge rwasvika papiki, ngandie tinonyaradza futi. Thank you so much. And tiri kuona Jesu Bhaibheri rati nemamwe maJudha vakauya kuzobata maoko. Mwari ngaatibatsire vadikani. chiKristu kana manzo kuti kwafiwa tikashaya mukana wekuchema navo panguva iyoyo, handei tinobata maoko. Thank you so much. Ngatiende pane imwe pfungwa. Pfungwa imwe yanachida kuuya nayo panapa zvakare ndeyekuti mukatarisa 1 Timothy 2:9 inotaura pamusoro pekuti women should dress in modest attire kuchiKristu. Then tikauya kuchivanhu unotonzwa kuti munhu muroora, pane vanyarikani, pane anatezvara, unoona akasumonera dhuku, anobva monera kuti Zambia, ari kudresa zvinhu zvokuti zvinoshowa respect kana kuti remekedzo. Andi muri kuona? Saka dressing yatiri kuona kuno kuchiKristu kukaucha kwedu yakatogara iriko, yekuti pane mapfekero anotarisirwa kunzi munhu aite kana ari pavanyarikani, kana nekuti zvangofanira kuti for example vanhu vazhinji mukurarama kwedu even maKristu chaiwo unotoona kuti havazive kuti tsika dzechivanhu dziri much richer pakuti dzinodzidzisa mapfekeroka, but kuKristu munhu aona kuyasina kupfeka zvakanaka. But Bhaibheri kuti women should dress in modest attire, kureva kuti kana respect ichigona kupiwa kuna tezvara zvokuti munhu anomonera dhuku, anomonera Zambia, onyatsopfeka zvinhu zvine respect. What about ari pamusoro patezvara? Ari pamusoro patezvara anowanisika vanhu. Apa vari kuti tezvara kuchivanhu kuti handingapfeke mapfekero akadai pana baba. Pane inonzi workers union, inoona nezvevashandi. You know kuti nezuro pane hama yandakafesitira yekuFirm Faith. Saka muofisi make akauya kuzopiwa report nemukadzi. Imagine pastor, ndoda kutsimbidzira point yenyu. So ndakaseka ndega ndikati Mwari nyika inoziva baba. You know kuti mukadzi uyu akapa report, ndakagara hangu muofisi umu zvichinzi taudzwa neveworkers union kuti maissues ari kuitika sexual harassment mukati memabasa, mamwe acho hanzi vakadzi vaidzidzisana ikoko, hanzi ivo vaitoudziwa kuti noti mukadzi aipa ripoti achiti zvoni vakadzi hanzi tisu tiri kucontributa kuti zvakaipa zviitiki mumapfekero edu.
saka achitaura anoti zvoni saka tadzidziswa Yeah. kuti zvoni titodzidzisa vamwe vakadzi Yeah. kuti kubasa Yeah. touya takapfeka sei Yeah. Okay. iworkers union Yes. ainini bhaibheri Yes. ainini Yes. but iri kuda kudzidzisa vanhu kuti kunyangwe Yes. tichienda kubasa Yes. modest pakudresa Yes. yakakosha kuti kana pane chinhu chinondityisa Yeah. kutarisa madzimai Yeah. evatungamiri venyika Yeah. mukatarisa madzimai evatungamiri venyika number 1 Yes. number 2 vanhu Yeah. vandakanyanya kuona vanhu vane mari Yeah. vane mari zvekudaro Yeah. chandakadzidza mumasecos avo Yeah. aumbofa wakaona chipfuva Yeah. handizive tinogona kukorektwa but aumbofa wakaona chipfuva chemudzimai wake Yeah. hanzi vanozviitirei Yeah. hanzi vanoti nokuti tiri vana veumambo Okay. ndosaka vachidresa Example. kudaro Yeah. but isusu vedu Yeah. ibasa baba Makota to dressing. inonzi kotatu Kota to Got dressing. out dress. itsimbidzirei pastor itsimbidzirei tiri kubva kuchivanhu Yeah. vataura ishu yatezvara Yes. kana kuti baba Yeah. muroora ndiye ari kuti handingadaro Yes. pamberi pababa Pababa. itsimbidzirei Ndoda kutenda kuti chivanhu chinenge chinonzwisawo human psychology Yeah. dzinongova dzinonzwiswawo kuchikristu Exactly. kuti pakusikwa kwedu takatosiyana Yeah. murume ane zvinomukwezva Yeah. saka kana uri muroora wapfeka zvinoexposa Yes. uri kuda kumaketa zvimwe zvinhu kuna tezvara Yeah. izvi toya kuchikristu Yeah. ndofunga kuti kana tezvara yepanyika vachiyera zvakadaro Yes. watimo tezvara vari kudenga Yes. wekuti vanhu vanogona kuya vakalaminetwa Yeah. uchitogona kuverenga date of birth pamuviri wemunhu Yes. ndataura nemadimikiro Yeah. Date of birth. kutoona kuti uyu ndowegore rakati pamuviri Yeah. nokuti ari laminated sezvinongoitwa zvitupa nemabirth Yes. Yes. vanhu vachigona kuuya vari pahalf past dressing Yeah. zvekuti zvipfuva zviri panze uyo ari panze mashoulders ari panze Yes. kunyadzisa kwakadini Yes. kuna baba vari kudenga Yes. saka ndiri kuona kuti chiremera chinopiwa vana baba vepanyika kuchivanhu Yes. chinoda kutora nhodzera Yeah. kuchiremera chinopiwa baba vari kudenga Amen. kuchikristu Amen. but these days pastor vanhu vanoti dressing when it comes kuissue yekunamata mwoyo wako okay All right. mwoyo ndounotariswa namwari okay zvekuti ndadresa zvandadresa nazvo zviri kukuvhiringidzai inyaya yekuti pfungwa dzenyu dzagara dzakasviba mwoyo wenyu hausi right mwoyo wenyu ndowagara wakatosviba nechekare tozvibhalansisa sei alright Yeah. munyaya dzedressing noti tiri kuona kuchivanhu even kumatare aigariwa kuchivanhu madzimai vaiziva kuti kana tichienda ikoko Yes. tiri kutoenda takapfeka so Ndizvozvo. what more muchechi Yeah. Ndizvozvo. what exactly are we saying not generation yatanayo inoti kupfeka kunamata mwoyo wako Yeah. zvekupfeka izvo zvekuti ndazopfeka sepfambi ndaita sei iwewe wandiona sepfambi ndiwe une mwoyo wagara wakatosviba nechekare Yeah. ya mumubvunzo unokosha Yeah. ndichangohighlighta ndobva ndapa elda nguva Alright, yakati kuti yeah, it's okay. ndaida kungoburisa pfungwa yekuti mwoyo Yeah. unopupurirwa nezviri kunze Ndizvozvo. Yes. isusu hatione mwoyo Yes. anonzvera mwoyo ndimwari Yes. hatina max-ray isusu hatina x-ray Hatina yekuona X-ray chinyi Hatina yekuona X-ray mwoyo yemwoyo. ende chinamato hachiendi kudenga chinotangira pasi Yes, chozoenda kudenga ndizvo. chiri horizontal Yeah. chiri vertical Vertical. Yeah. ende mwari anoti ivai nerugare nevanhu Nevanhu vose vose, ndizvo. saka kana panyika tashayiswa rugare Yeah. nemunhu ane mwoyo wakachena kudenga asi akasimira Yeah. kunze zvisina kunaka Yeah. zvinogona kukanganisa kuchena kwemwoyo uri kufana kuchena wakanangana baba wari kudenga thank you so much pastor Ya, nandichida kuti papfunge rutawana mufundisi. Kana munhu achiti kunamata mwoyo wako hazvinei dressing and so on. Zvangofanira kuti kuba mwoyo wako. alright Andinoona. yeah Kutora murume munhu mwoyo wako. mwoyo wako Nokuti mwoyo wako ndiwo wakutuma kuita izvi. Saka nemamazwi kana mwoyo wakutuma kufamba wakashama. Maybe rega ndipe muenzaniso. Genesis 2 verse 25 inoti
Adamu nemukadzi wake vakaona kuti vanga vasina kupfeka vese but havana kunyara. Sei vasina kunyara? Because vanga vari a couple. Kureva kuti bhaibheri riri kuti unofanirwa kusanyara bedzi kushama kumurume wako. Kana munhu asisiri murume wako kureva kuti pane element yekunyara. Zvokutoti Mwari chakaita kuti anovafukidza inyaya yekuti havaifanira kuonekwa. Vakadaro nyenge nevana vavachazvara vachiona vasina kupfeka. Handi muri kupabata. Saka kureva kuti kana munhu achiti kunamata mwoyo wako asaifamba akashama. Obviously zvikutoreva kuti sekutaura kwaita mufundisi, zviri kunze ndo zvinopupurira zviri mukati. Haumbofa wakaita chinhu chakaipa kunze mukati makanaka. Haumbofa wakaita chakanaka kunze mukati makaipa. sensa rekunyara rakabviswa. Yes. Iri ranga riri muna Adamu. Sensa Yes. rekunyara. Kanzwa kuti mota yafa sensa. Haichaperform. Right. Thank you so much. Tinoda kutenda. Mfundisi, maybe musati mavhariraka pane point one yandoda kungotaura but idiki-dikayo. Yandoda kungotsimbidzira. Mukaenda kuna Leviticus 19 verse 32. Inoti unofanira kusumukira wachena bvudzi. Okay. Nekukudza mutana. Leviticus 19 verse 32. Muri kubata. Yes. Saka tsika yekuti kana vakuru vasvika tosumuka pazvigare tonogara pasi iri mubhaibheri futi. Haina kuexpire. Aiwa, haina kutomboexpire nanhasi ichiriko. Muchemberi akamira mubhazi. Muchemberi akamira. Kamfana kadiki. Unofana saka Kakagara muchiona pasi. tizvo ndosaka muchiona zvinzi kana vakuru vasvika vapfana chibve pazvigare enda munogarapo. Apa pagare vakuru apa. Mukaona? Tsika iyoyoyo iri kutsigirana nebhaibheri. Pana Mwari ari kuti unofanira kusumukira wachena bvudzi nekukudza mutana. Kureva kuti munhu mukuru kwauri haafanirwe kumira iwe wakagara. Zvokuti otoshaya pekugara otonomira apo imi makagara pazvigaro. Ndosaka muchiona kunyange tiri kumaruzevha kana zvigaro zvashota vakuru ndo vanogara isitogara hedu pasi apa. Kana kutsvaka padombo pekunogara. Andimona. Saka muchaona kuti tsika dzedu nechikristu ibhandi nebhuruka. Kune zvakawanda mfundo zvataigona kutaura asi mahighlights mashoma iwaya ari kunyatsoratidza kuti chikristu netsika dzedu dziri godly. Kunyange tichazobata pazvingapesane zvimwe zvacho pada kukorektwa but zvizhinji zvacho nofunga mazviona panapa kuti nyaya haize kuti kana ndaa mukristu zvese zvinoitwa kwacho zvinoreva here kuti kana ndaa mukristu baba vanogona kumira indakagara. Ndizvo here kana ndaa mukristu anochena anobata maoko. So muri kuona here kuti ma-values amuri kutaura nezvawo. Yes. Kubva tichitanga kutaura pamusoro. Yes. Pechivanhu chedu. Exactly. Chivanhu chedu. Yes. Nechikristu. Exactly. Tiri kuona kuti pari kupera chivanhu chedu. Yes. Even kunamata kwedu. Amen. Kwanguva mufananidzo bedzi. Hey. Mukati meupenyu. Yeah. Nokuti mukubvunza kuti tsika idzi dzakaexpire here. Yeah. Tiri kuona unhu hwevana. Yes. You know, matinofamba tichishambadza mabooks edu. Yes. Yeah. You know, kuti kana pane chinhu chinondishamisa kutaura chokwadi. Yeah. Maschools atinoenda. Yeah. Kune maschools achiri kudyara. Yeah. Ma-values. I was shocked ndaenda pane chimwe chikoro chiri muBorodale. Yeah. Ndakapfugamirwa nemwana grade 2. Mwana grade 2. Yeah. Muborodale. Muborodale. Okay. Akakwazisa makadi henyu. Haana kundikwazisa nechirungu. Aiwa, akakwazisa nechishona. Pane That's powerful. So like zvine chekuita nekumba. Patiri kuti ma-values edu, unhu hwedu, hune chekuita newe sedunga munhu. Kuti zvauri kuda, nokuti patiri kudzidza nanhasi, unogona kuona mudzimai akazvitakura mubhazi akamira. Even munhu akaita seni mukadzi iyeyi kana ari mudiki kwandiri mukaucha yedu inini semurume ndaitenderwa kusimuka. Ndopa amai vakatakura rudzi rwemangwana. Saka ma-values edu zvishoma nezvishoma chivanhu chedu pachiri kupera. It's a sign also kuti chikristu chedu changoezita chiti. Nguva dzedu dzasvika kunonzi kwamvura yacheka makumbo. Saka zvatoda kukumbirisa ndezvekuti Pastor Mapras muchangotipawo summary.
Yes. kuti patati chiti chikristu Yeah. tiri kuti kudii Yeah. nechivanhu. And then Elder motipa usamari. Yeah. tinotenda muchidimbu vadiwa vateereri chikristu itsika Yeah. dzinoteera matsiko akristu dzinofamba sekufamba kwaakafamba iyi dzichibatsirwa navatete vanorayira vanova bhaibheri shoko ramwari dzinobuda pakuroora dzinobuda pamagarisirano nevavakidzani panofiwa panorwariwa ndo patinoona kuti maitiro avaita ava vanenge vakristu chaivo. Amen. ndangoti muchidimbu ndo zvatingatsanangura. Toda kutenda pane imwe episode tichabata zviri muchikristu, Yeah. matambudziko echikristu muchikristu. Okay. Tozobata matambudziko ari muchivanhu chedu, Exactly. muchivanhu zvakare. Tipewo samari. Ya, ndingati ini pachivanhu tadzidza kuti tsika dzechivanhu ndo dzinotiumba kuti tive vanhu. Ukave profesa asina hunhu, kudzidza kwako kunova pasina. Saka uri munhu nekuda kwehunhu. Ende taona kuti hunhu hwedu hunotsigirana nebhaibheri, kuti Mwari afemere kunyorwa kwebhaibheri achimenchena zvinhu zvatiri kuona zvokuraramika mutsika dzedu, akaona kuti ndo zvinogona kutiumba kuti tive vanhu. Tataura nyaya yekubata maoko, haugoni kunzi uri munhu pacommunity usingacheme nevanochema usingaenda unobata maoko. Taona mapfekero, taona zvakare marorero, kureva kuti kutizisa chaiko hakumubhaibheri mutsika dzedu. Saka muchiona pachitorambwa kuti munhu atizise mukumbo, unotoomeserwa, bvisiswa damage, womboomeserwa chikonzero, waita zvinhu zvinoita kuti pasave nehunhu. Saka Mwari wekudenga dai vangatibatsira, vangatitungamira. Hazvireve kuti kana taakunamata taakuti zvese zviri mutsika dzechivanhu zviri ivhu. Tikadaro takonewa, tofunga tazviona mukati mechidzidzo ichi. Tinoda kutenda vadiwa vateereri muchirongwa chedu chivanhu nechikristu chatichange tichifamba nacho. Tinogamuchira mibvunzo inobva kwamuri, inotibatsira kuendera mberi nemaepisodes edu. Zvamune chekuita nekubvunza, tumirai apa nhamba dzamuchange muchiona dzichabuda pazasi panopera programu inoyi. Tinosununguka kuti titambe nenyaya idzodzo. Chinhu chatadzidza kubva pachikristu nechivanhu, taona kuti zvakatiwandisa kuchivanhu kwedu hazvipokane, hazvisi sataniki, hazvina madhimoni mukati, zvinototibatsira kunzwisisa Mwari zviri nani. And then pastor vabuditsa vatete riri bhaibheri kuti rinotibatsira kuti kuchivanhu kwedu tochialaina nezviri kutsvakwa naMwari ari kudenga. Dai Mwari wekudenga atikomborera, tasangana pane imwe episode. God bless you. Amen. Tichatora nguva inoyi kuti Elder Chikonde vatinamatire kuvharira rusando runo. Katinamatei. Baba vedu vari kudenga, Jehovha musiki wedenga nepasi, toda kukutendai neleseni yanga iri pakati pedu, muchititungamira mukati mekukurukura, tichionesana mararamiro atofana kuita as long tichiri panyika ino tisati taenda kudenga. Kune misha yakawanda yaparara. Vamwe vana vachachengeta vabereki, vamwe vabereki vakutovenga kunamata, nekuti vanofungidzwa kuti kunofurira vana kuti vasateerere kumba. Dai matibatsirawo tagona kubhalansisa kuti pane tsika dzakanaka dziri muchivanhu chedu dzinoenderana nechikristu, tisasiyana nadzo, nokuti ndo dzinotiumba kuti tive vanhu. Tosiya zvinhu zvamusingadei. Dai mungatibatsirani kuti tungamira nekuropafadza munhu wese achanzwa shoko iri, rigokwanisa kumubatsira mukati memararamiro ake nemagariro ake. Rambai muchitungamira maprograms esari pamberi pedu, tigoramba tichidzidza nezvenyu nekuda kwaJesu anogara nokusingaperi tokunamatai. Amen. Amen.